government has launched an operation inonzi wakasvika sei kuno kune vane masabook deals. Things are about to go down. Haminotana maititi vari safe here nana baba shosho cause nyaya iri panapa hainombonyatsomira zvakanaka. So let me just read nyaya yacho panapa. And the Zimbabwean government has ordered all provinces to submit by May 15, 2026 detailed information on areas affected by so-called sabook deals where unauthorized land allocation were made by local chiefs and village leaders as part of a nationwide crackdown on illegal parceling of communal land. The directive was issued by the Office of the President and Cabinet and was signed by Engineer Chi Muguti, Permanent Secretary for Presidential Affairs and Devolution in the Office of the President. The government says it has discovered that some local chiefs and village leaders are giving away communal land meant for the whole community without permission, and that these deals are being referred to as sabook deals. Provinces are required to identify and report all areas where that has happened by May 15, 2025 deadline, as the government moved to stop the illegal splitting up and handing out of communal land. Pakadai, so I think kuti vachangozosara vari safe ndevakatotenga from the owner. Vaive kuti kana kuti panenge paine land hombe iyo subdividwawo ipapo wopiwawo kwako dai. So other than that vese vakangotenga from machiefs, vese vakangotenga masabhuku vakatenga from chii yese iri kuenda minda dzenyu kana kuti whatever pamakavaka hazvina kutombomira zvakanaka. Hanzi by 15 pachange patoitwa submission. Other than that aiva vari kuuya vakomana vezvimauyu zvavo zviya vachingogredha. Haminoti utsinye here kana kuti toti chiko handizive, cause mutaundi macho kamuri overcrowded. Vanhu vangotiregai tinonotengawo tionewo pekugara kuri outside town, but government yacho yabva yatozvimisa ikati no, hakuna zvakadaro. Ina handiziva hangu kuti chichaitika, but imagine kudemawo kuzvakukaita mungo picture kuti what is going to happen. Amen. Hopefully amaititi nabashosho nyatainzi nyateka isi sabook deal here kwawo uko, because ndakambonzwa senge zvinzi sabook deal. Amen, I don't know about, but panenge paingotaurwa makuwa acho. As what's the point yekudzinga vanhu pakadai? So why can't they just communal land yacho, I don't know kuti inenge ine UCH sterek kana inenge rekufudzira mombe nemadonki. Ameno, I don't know kuti, but kana pangori space yekuti inogona kutengeseka, they must just sell to those people than to demolish dzimba dzanga dzatovakwa kudhara. Remember maiti 16 rooms iriko ikoko yavari kutovaka vopazirwa here veduwe. Andione paine point ngavachingotengesa. Inini havangambondibvisa. I don't think that it will be my first time owning a gun. Ndikangonzwa kuti yangu iriko it will be my first time. Ngoti handina zvangu sabudi racho, but taitopedzerana chaiko. Imagine kuti ivo ndo like ivo they are above the law. Pane zvimwe zvinhu it's not like kuti vanhu vanenge vachida kutogara masabook deals. Vanhu vanenge vachitodawo kutogarawo mutauni vachitodawo kuti sei, but imagine kuti maititi had to move because kunenge kuchiaffordeka nguva yacho iyoyo. Maona apa unenge washanda kujoni 5 years, ZANU-PF yozongouya in 30 minutes kuzongodestroya chinhu chauri kutraya kuda kuti uzamewo kupedza kuvaka. Machina ari kufadaya pavada vari kuchera goridhe, pavada vari kuita zvavari kuvaka, vari kuita sei, but isusu 2 minutes tonichingonzi. Man, I don't know what is going to happen, but I just hope it's not going to affect families. It's going to affect no problem. It's going to affect a lot of people. A lot of people are going to be left homeless. Naim kudema kuna varoi sho kutadza kuita basa. Pakadai sono zvatinoitwa negovernment yedu kaina handifunga kuti muno mutine varoini. Ndezvekunyepa zvezvekuti he kune ng'anga maprofita machi kunyeperana kwe. Vachitadza kuita anything vanhu tichisafa kudai so. Aiwa hakuna kunyeperana. Muroi 1 chete anokwanisa pungosha 1 anokwanisa kungoita magic dzake. Kunyepera. Muchienda endaika kung'anga nevaroi monzwe kuti zveni vanozvikwanisa here. Kana vakangotadza kuita izvozvo I don't trust vanotadza kuita zvinhu zviri simple kudai. Amen.